chichinonzi Dombo. Ah, Dombo vakutozova Christ, vakutozoti chini chiri kutobva ku United States of America chichitobhenwa. Eh. Saka ichokana kutosha kuti chichitobhopera chinichocho. Vanhu vakuziva vakutoita ndege ma helicopter ma jet. Ah, kusati zonzisi saka inini koma vachibva vakuta sei. Ora ina mutomozisa ndoranda sei. Vanhu ava vari kutopenga zveshuwa. Vari kupenga. Makamboriro here Dombo? Dombo iniri kutozorima akaka mukoma wangu pakuti chinhu chakaipisi zvachinhu chekuti unogona kungotora kana TV yauri kuona mujeni kaakatotengesa kuta sei kumukoma saka makatomboriroa akana kutozongorira.